Paulo alifane kufa. Nekudaro seutungamiri tagara pasi. Tikati mukomana aya kumagara. Mukomana aya kuma special occasions. Mukomana aya kuma events edu efata kasiyana siyana. Ndokubataona kuti zvakakodzera kuti titsvage pekuvaka ka studio. Patinopazvisa recording studio hii inchabatsira maghetto youth vanenge vachuya pachena. Zita rayo inenge chinzi Soldier la. Izvi tikuzviitira kuti zita ramakuru wani risaperera mberi riko. Mozotibvunza kuti maapapi nenyaya iyoyo, tinokuudzai kuti zvechokwadi within 2 months tetapedza kuita studio iyo. Izvi zvaitwa kuburikidza neuchenjeri hweyouth. Tataiwa mukomana uyu music yake haingafe, toita sei in his honor. Ngatiisei studio yakadaro, ngatinopa zita rake inonzi Soldier Love Memorial Studio. Ndozvo zvino zvataita, saka ine nguva